Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndegedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: inini ndoda kukuudzaiwo izvo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuita izvi zvehurombwa. Zvakaitika mukomana ndezvekudai so: ininiwo ndakaberekerwawo mumhuri umo mainge muine mari, but dambudziko riri pandiri nderekuti ndiri munhu uya wekuti you can call me someone who is addicted to sex. Ndinofarira bonde, zvimwe zvezvo zvekuti it is above normal. So mukunokura kwangu mukoma ndakangoti ndangowana mukana paya ndo pandakabva ndatotanga kutoita zvekutokecha. Mushure mekunge ndaona kuti izvi zvekukecha zvainge zvakashatirei, ndo pandakabva ndatanga kudhila nevasikana ava vechidiki vanenge vari kumauniversities. So mukoma ndakazotanga kuita problem yekuti when I was now an alcoholic ndainge ndava kungogara ndichingobirwa mari nevasikana vaya, because ndaiti kana ndikatorana nemusikana wangu uyo wandinenge ndatorana naye, then ndaibva ndazoenda naye kuhotel or wherever. Taiti kana taenda kuya then musikana uya aizoti kana akaona kuti munhu uyu ari kutokonewa zviri nani kuti ndinge ndichimubira. So I started losing a lot of assets. Kudzamara manje ndazonzi neimwe friend yangu zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitsvaka like mushonga wekuti ndinge ndichizozvichengetedza paya. Ndakabva ndazoti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiita zvekutsvaka mushonga wekuzvichengetedza. Iniwo ndainge ndisingazivi kuti mushonga uyu kuti unge uchinzi watanga kushanda painge pachitodiwa kutoti ndinge ndichizotoshandisa ropa remusikana uyo wandainge ndichazosangana naye pabonde next. So ndakabva ndazotanga kudanana neumwe musikana uyo wandakatanga kudanana naye mukomanashi, iye ndichamuti Clara, not her real name, ainge achigara kuchitungwiza. Musikana iye ainge akanaka mukomanashi, ainge akaita kuchena kuti mbu. Takati tatanga kudanana paya nemusikana uyu ndokubva ndazomutora. Iniwo ndainge ndichigozivei kuti panguva iyo pandainge ndichazonoita bonde naye musikana uyu, iyewo ainge achazotanga kuitwa bonde nechikwambo chacho chiya. Saka musikana uyu handizivi kuti iye aiva munhu ainyanya kunamata here or what was going on, but atingati aiva munhu ainyanyisa kunamata because zvinhu izvi zvakazogumisidzira zvamuafekta. Ndakamutora musikana uyu ndokubva ndazodriva ndikabva ndazouya naye muwaterfalls, tikabva tazoenda tikabva tanobhuka pane imwe guest house. Takati tirere paguest house paya ndo pandakati ndichida kunoita bonde naye musikana uyu, ndo pandakabva ndazoona kuti sikarudzi yangu yainge yashanduka, yainge yakaita kunge worms. Ndokubva ndatanga kuita bonde naye paya, but ndichita bonde naye ndanyatsonzwa kuti zviri kunakidza. But musikana uyu ndo paakabva azongosuspecta kuti there is something man that is going on. Akabva anditi, iwe ko uri kumbondiitei? Akabva azongondisandudzira kure. Akati andisandudzira kure kudaro akatsamwa, ndo paakabva azoona kuti inini kuzasi kwangu uku ndainge ndatoshanduka, ndatoita worms iro randainge ndichimuita bonde naro, worms racho iroro. Ndokubva atanga kupopota paya, but akati apopota mukoma ndokubva aita sekunge ainge afenta. Ndikatoti zvimwe kuda munhu ainge afa. Akati aita sekunge munhu afa kudaro, ndo pandakabva ndazofonera shamwari yangu ndikabva ndati ndichimuudza kuti izvi ndo zvainge zvaitika. Iye akabva adriver because ainge atori kune imwe guest house aine chimoko chake. Akabva azouya paya ndokubva azondiudza kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichipanika. Ndokubva azoita zvekufonera n'anga iya. Mushure mekunge afonera n'anga iya yakabva yazoti yainge ichazouya that same night. N'anga iyi ndopa yakabva yazouya. Ndakabva ndazopiwa nyanga, saka nyanga iyi ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichinoigumanisa nesikarudzi yake. Mukomanashi ndakati ndichinogumanisa nyanga iya nesikarudzi yake, ikabva yanonyura musikarudzi make. Then musikana uyu akabva achizotanga kugwina. Mushure mekunge n'anga iya nefriend yangu vazobuda muguest house muya matainge tiri, ndichizonodzoka ndo pandakabva ndazomuona musikana uyu achitondibvunzawo kuti chii chainge chaitika kwaari.
saka iye ainge asitomborina kana memory as to what had happened to him. Musikana uyu akazoshayika. This was about 3 years later, mushure mekunge azoenda kuCape Town. Ndo pandakabva ndazonzwa kuti akangonosvikako kuCape Town achibva azonoshayika. So mukoma, izvi ndo zvakaitika kuti ndinge ndichizonzi ndava nechikwambo, kana ini ndainge ndisingatozivi kuti zvose izvo zvandainge ndichiita kwainge kuri kutoromba. Ndaingofungidzira kuti dzainge dziri nzira dzekuti ndinge ndichizvichengetedza nadzo, nekuda kwekuti vasikana vazhinji avo vandainge ndichikecha ndichizospenda a night with, vasikana ivavo vaibva vazondibira maassets angu. So ndo nyaya yangu iyi mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostera, kana mukandiposterawo ndichange ndichizoteverera mucomment section mundiudzewo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ya, zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi nazvino ndinoti kana ndichida pakunoita bonde paya ndichinoita bonde nemusikana, hanzi ndinobva ndatoona sikarudzi yangu ichitoshanduka. Sikarudzi yangu inotoshanduka iyo yobva yatoita kuita kunge worms. So ya, pakaipa. Rekedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, inzwaiwo nyaya yangu mukoma. Ndiri kunetswa nechipoko. Chipoko ichi chipoko chemunin'ina wangu wandakachekeresa kumaini nekuti ndainge ndava kudanana nemukadzi wake. Nyaya yangu mukoma yakamira yakadai. So ndinogarawo kuno kukubhindura, ndinorarama nechikorokoza, ndiro basa rangu mukoma nashi. Saka zvakazoitika kuti ndinge ndichizosvika pakuchekeresa munin'ina wangu ndezvekudai. So mainge muri mugore ra2012 munin'ina wangu akaroora mukadzi ainge akanaka zvainge zvisingaiti. Saka ndakabva ndazotanga kuchiva amainini nekuti vainge vakanaka. Ndipo pandakazovapfimba, asi amainini havana kuda kundibvuma. Vakabva vazonditi hazviiti nekuti muri vatezvara, hazviite kuti tinge tichidanana. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndakazosvika pakushandisira amainini vangu mushonga wekuti vange vachindida. Saka amainini inini naamainini takabva tatanga kudanana zviya zvekupengesana, zvekuti ndainge ndava kutoda kuti vange vachizova mukadzi wangu wechinumber 2, asi zvainge zvisingaitiki kuti vange vachizova mukadzi wangu zviri official as long as murume wake ari mupenyu. Saka zvandakabva ndazoita mukoma, ndakabva ndazodzokera kun'anga iya iyo ndainge yakandipa mushonga kuti ndinge ndichidiwa naamainini. Ndakaiudza kuti ndainge ndava kuda kuuraya munin'ina wangu nekuti ainge ava kundikanganisa kudanana nemukadzi wake. Mukoma nashi sekuru vakabva vati inyaya doko muzukuru inogadzirisika. Sekuru vakabva vanditi ndoda kuti ubva waita mari nemunin'ina wako, saka ndoda kukurombesa kuti pose pauchashanda haushayiwi mari. Sekuru ava vakabva vazondipa zviyo izvi zvavakandipa zvainge zvakakangwa nefodya yebute nemushonga wavakanditi ndinoenda ndobva ndanopfungaidza. Asi mhiko dzainge dziripo dzandakaudzwa navo sekuru vaya dzainge dziri dzekuti kana gomba rako kumaini rava kushandwa haumupindwi nehama yako. Hama yako inenge iri yeropa, nekuti hama yako ichapinda imomo inobva yafa nekutsitswa, ndiko kutochekeresa kwaunoita after 5 years dzoga. Saka ndakabva ndatakura mushonga yangu ndakasimuka kuenda kumaini. Ndasvika kumaini wainge uri musi wechisi, Thursday manheru, hakuna anenge achishanda. Saka pamaini panenge pasina munhu. Ndakaita zvandakaita izvo zvandainge ndaudzwa nasekuru. Ndakabva ndaenda hangu kumba mukoma nashi. Nyaya iyi ndakaichengeta secret yangu ndoga. Saka chisi pachakapera, vakomana vaishanda kumaini vakabva vadzokera kusanganisira munin'ina wangu ainge aripo patimu yekumaini. Mukoma nashi vakazoti vari pakati pekushanda, hanzi kwakangobva dombo rakanzvenga vamwe vose rakananga pane munin'ina wangu. Munin'ina wangu uya ndokubva azofira pasport. Pandakanzwa nezverufu rwemunin'ina wangu ndakafara zvisingaiti mukoma nashi, nekuti ndainge ndava nemukana wakakura wekuti ndinyatsokudanana nemukadzi wake. Zvinhu izvi ndakazviita muna 2012, but iye zvino mukoma munin'ina wangu ari kumuka chipoko zvekuti pamba pake hapasi kutombosvikika. Kumaini hakusi kushandika, zviri kunzi munin'ina wangu ari kuonekwa mugomba. Saka vanhu vava kutya kupinda. Ndakadzokera kuna sekuru vaya
ndikabva ndazonovaudza zvainge zvava kuitika. Sekuru n'anga yangu yakabva yarohwa nechinhu chaisina kuona ikabva yafira muimba yematare imomo. Ndakabuda ndichitiza ndisina kuoneka. Ndakamhanyira mumotikari ndakadzokera kumba. Mukomanashi handisisina kana pisi. Ndakatomboda kuzviuraya. Ndakatombozvisungirira netambo. Tambo iyoyo yakabva yazodamburwa nechipoko chemunin'ina wangu. Mukomanashi ndatambudzika nekuda kwechivi chandakaita kuuraya munin'ina wangu. Please vedare, help me. Ndaneta nekushungurudzika. Kana paine anoziva muprofita anokwanisa kundibatsirawo mukomanashi. Kuuraya munhu kwakaoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndakachekeresa munin'ina wangu nekuda kwekuti ainge aroora mudzimai akanaka chaizvo. Saka ndainge ndava kuda amainini ava. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. Nyaya yangu mukoma handizivi kuti inoita kuti munge muchiposta here pachannel penyu, but ndangofungawo kuti ndinge ndichiyambirawo vanhu avo vari kuSouth Africa. So yambiro yangu kwavari ndeyekuti pari zvino iwewe kana kuri kunzi unenge uine passport yako inenge yava kuda kunopera madays, zivai kuti kubhodha hongu madays ari kupiwa, but ivo vari kuprefer kuti munhu unge uchiuya personally. Inzwai zvakaitika marimwe zuro. Pane rimwe bhazi iro hangu randisingadi kuti ndinge ndichidoma nezita. Saka driver uyu akauya nemapassports ake awo ainge achangobva mukudhindisiwa kuZimside. Saka apa vainge vava kuda kuti vange vachiita madhiri semadhiri awo avagara vachingoita ekuti ange achizoiswa mazuva. Mukomanashi mapassports awo ainge akabatwa nadriver I think kuti ainge achisvika 18. Mapassports ose iwawo akanyudzwa because even though zvainge zviri zvemadhiri akati achida kunostempa rekutanga, then pakabva pazonzi painge pachidiwa mafingerprints, wanikwe kuti painge pasitomborina kana munhu iyewo akabva azosvikirwa nasupervisor. So kuti ange achitongovhara ma1 akabva atongoconfiscata aya mapassports ose 18 mapassports mukoma andakaona achinyudzwa. Saka isuwo basa redu ndiroro rekuti tinongoshandirawo pabhodha. Movements dzose dzinenge dzichiitika pabhodha tinenge tichitodziona. Saka ndikuda kungopawo yambiro kune vamwe vanhu kunze uko vanenge vachida kuuya kuzodhindisa madays. Uyai zvenyu, bhodha rakavhurika, but musazoita zvekubatisa mapassports enyu nekuti pari kutorwa mafingerprints. Iwe uchipiwa mazuva ako unotanga watorwa mafingerprints. Saka kana kuri kunzi iwewe unenge usipo, then zvinobva zvazonetsa vanhu ivavo. I just wonder kuti vakazokudzwa kunzi kudii nabus driver 18 vanhu vari kutofanira kutoti vange vachizotodzoka kumusha kuzoaplya zvekare mapassports, and obviously vanhu ivavo vanozotorohwa eban kana passport yako yatoconfiscatewa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi tinenge tichingongwavhawo tiripo pabhodha paipai, but nyaya yangu ndiyo yekuti pane vamwe vane bhazi ravo iro driver wacho ainge achida kuzama kudhindisira vanhu mapassports vainge vasikwa, hanzi vainge vari 18. Saka vanhu vaivai hanzi mapassports acho ose akabva atorwa. Akomana nemadhiriro ari kuita mapassports. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi. I think the best way mazuvano munhu unongozviendera zvako kubhodha ikoko. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiriwo mupraise and worship. Ndiri mupraise and worship kudaro tine vamwewo avo vatinoshandidzana navo in our praise and worship team. Zvino mukoma zvava kuitika ndezvekuti pane vamwe mother ava vainge vachigara kune imwe province, now vava kugarawo muprovince medu. Aiwa vanoimba kane amai ivavo, but nyaya yavapo ndeyekuti ndinoti pose pandinenge ndakavatarisa mother ava ndinobva ndatanga kuvanzwira moyo neshungu zvekuti ivowo futi vatori very friendly kwandiri. Zvimwe zvezve zviri abnormal. Worst of all, munhu wekuti she is a widow, munhu akatofirwa. Saka ivo mukunotaura neni vakangoita joke vakabva vatoti isu varume tichambovaziva here.
here, vakabva vatoti vamwe tava kutodhonza ma3 years tisingazivi chinonzi munhurume. So handizivi kuti was this a go ahead yavakandipa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizovasvitsa shoko, nekuti dzimwe nguva zvavanoita ndezvekuti tinokwanisa kungoita majokes paya kana tiri kumarehearsal, then vanobva vatonditorera microphone paya. Kutonditorera microphone zvezvo zvekutongoda kutongotamba neni. So handizivi kuti ndoita sei. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindipawo maadvices. Ininiwo I am a married man, but kuti ndinge ndichingosiya vachingoenda kuna someone ndinonase kunge zvinondiremera. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, vanzi kuti ndingovasiya vachingoenda ndinoona sekunge zvinokwanisa kuzondiremera. Saka ndipiwo maadvices kuti ndoita zvekuita sei. Regedzai tibva tienda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, iniwo ndine umwe musikana uyo wandainge ndichida. Saka musikana uyu ndakabva ndazounganidza mari. Mushure mekunge ndaunganidza mari ndikabva ndazoenda kuvabereki vake ndichida kumuroora, but mukoma vakabva vachizondidzosera mari yangu apo patainge tava busy nemamwe mapreparations. Saka musikana uyu angu ndikufungidzira kuti in the future ndoda kuti ndinge ndichizomugadzira, because ndainge ndichimuda nemwoyo wangu wose. Ndinoti kana ndikamuona aine murume wake ndobva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza kuti but munhu uyu ainge achifanira kunge ari mukadzi wangu. Why is it vakambogamuchira mari yangu then vakabva vazondidzosera, because mari yangu iyi vakazondidzosera about 2 weeks later on. Vakabva vanditi mukwasha isu hatichakwanise kuti tinge tichikugamuchira semukwasha wedu, dzokai zvenyu munge muchitora mari. Ndakarwadziwa mukoma Nashi mushure mekunge ndatorerwa mari. Ndakarwadziwa mukoma mushure mekunge ndadzoserwa mari because ndainge ndichimuda. Ndafunga hangu kuti ndinge ndichienda kun'anga ndonomupengesa so that iye ange achimbonzwawo pain, ende ndoda unoita mhiko dzekuti mukunopenga kwaachaita kuti ange achizonzi azorapika hunge azotanga kugara neni semudzimai wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.